dzokera pamashure mbichana. Mimi iwe une kamera. Dzokera uko. Okay. Iwa unzwere iwe une shume iyo. Pfeka masi zvakanaka nyatsoita kuti iende kukumeni. Morozo chikoma zviri sefere zvasina kupfeka chiseketa. Vakuru taichidoka kubvunza kuti panhau yekefi yamakataura munyatotsanangura pamakati 6 to 6 manyatsorebwa vanhu vasi kunzwisisa. Aibodi very good. Mubvunzo kwakanaka. Handiti mubvunzo une tariro yekuenda mberi. Handiti ndakataura kati isu tine muono. Handiti muono wekuti nyika yedu ikure, nyika yaJehovha, nyika yombeya nahanda. Handiti asi nyaya yekefyu yaitaura namai. Mai vakati aibodi kefyu ngaiswe. Handiti kuti nyika inake, nyika ivakwe. Anowazotaura nyika iende mberi. Handiti iyezvi takati 6 to 6. Handiti kureva kuti 6 richingovira vakomana vakutobuda vondotsvakana nayo corona imwe muri kudzimba vondotsvakana nayo corona imwe muri kudzimba. Unozotaura nditi pairi topaziva ndosaka tati imwe garai kumba asi mukabuda uye vakomana vanorakashai. Handiti imwe hamungabudi zveusiku tiri kutsvaka corona unorobwa asi marora tichiita corona patinoiwana. Handiti saka munhu usengara pai kumba uri mumba. Uyezve takaona kuti taizwa namai nditi esuru taibodosvi vanhu ngavagare mudzimba dzavo namadzimai avo vachivapa rudo vakakodzera. Handiti zvino vanhu vakabuda na6 kumba kunosara ani. Handizvona ndotaura uye tataura nevakomana tikati kupera kwemwedzi uyu 31. Handiti mwedzi wakundopfiga wakapfiga mwedzi ndo panoita varume musarinya vorega kuvata kumba vorega kudzoka kumba taibodo isa kefyu 6 to 6. Handiti munhu ngaagara ari koko umwe ogara ari koko usabuda. Handiti kubuda kumwashuka muchimwashuka muchingomwashuka muchisiya vana vasina notariro. Anozotaura nditi asi uye nhau iripo ndeyekuti takaona zvakakodzera kuti iyo kefyu yedu handiti painotanga paya ukavonekwa usani uri paunofanira kunge uri unorakashwa zvekuti heki zvokuti gaufari taitozuva zuro tikati haibodi regai tione kuti kana taona kuti yousiku iyi taisunga handiti topinda kuna yamasikati tichiona tichitevera kuti nyika yedu inde mberi. Mbuya nanda vakatitarira handiti pamberi naJehovha asi unogoneyo very good. I think mubvunzo yatanayo yakwana. Thank you ladies and gentlemen. Thank you. Thank you so much ladies and gentlemen.